Someone rinoti Lawrence uri kuvaka panzvimbo isiri yako. Uya kudare kwashine matombo tozopedzerana. Nyaya iyi ndeyemuganhu. Uya namafakazi ako ose pasina kukundikana. Oti ndoyaya ukamhangara here kana kuti pane zvawedzerwa kana pane zvasara naurati ndira rakateerera ukwidza voisi rako. Inini ndakumboinyutsikai ndakaona mwana uyu avachivaka. Amai Ndakaona vachivaka. Mbomirai muri pamberi pashi ndotadza kubatanidzwa mumaoko chete kudai. Inini ndakaona vachivaka izvi vavaka. Ndikabvunza mwana kuti makapapiwa nani, zvikanzi ndakapapiwa nababa. Tikati ko baba vanokupai seiko paine muganhu pakaganhurwa kudhara, vanokupai sei pari pedu pamashoko. Akati ndakapapiwa nababa kuti ndivake kuti ndipei. Saka inini manje ndokuzwa kuti tikataura tinokakavadzana, ndokuti muganhu uyu wakaiswa nanabhudhi vangu vachiri vaperi kana mashonga vachiri kutonga. Uzofuna ndiri mudare. Saka waiswa muganhu. Ndibva inini ndaikauya ndikaparima panhu ipapo for 3 years. Ndibva ndapasiya ndikati hapasi kundibhadhara zvaitaka kuti upota uchirima padhuze hapasi kubhadhara. Ndibva ndapasiya ndibva ndaenda kumunda kurefu ndakurima ipa. Ndibva pazorimwa nabhudhi vamashonga vaenzi chimusoro anga ari sabhuku akuparima asasakwanise kuendako. Akaparima for 4 years vachiparima. Gore rakapera irori rapera rechikafu chatiri kuita icho chichi ndopapasina kurima. Amaiguru vakati ndapatadza ndokuti ndamunhu wani ndakuda kungorima payati. Saka ava ndopavakauya vakuvaka. Ko munovaka sei munzvimbo yakatorwa pane tivane muganhu? Saka indakaona kuti handikwanise kutaura navo ndokuti inini ibhuku nderababa vangu indawe chikadzi vanogona kudheerera kuti hatitongwe nemukadzi. Saka indakati inini handisvikuti chiregai ndiende kune vanogadzirisa nyaya iyi tigadzise muganhu uripo. Muganhu wakaitwa 2007 muganhu iwoyo. Kubva pana 2007 papa chingoshandwa ndopanopinda neraini rekwamashonga. Saka inini ndakauya ndiri chekuti kana ivo vari sabhuku aiwa tinoda kupiwa muganhu sabhuku nasabhuku topiwa muganhu nachifu timbamuganda. Imi muri sabhuku here Ehe. Okay. Oh. Muganhu yakaiswa nani? Nasabhuku hanzvadzi yangu mukuru. Okay. Akazoshaya. Akashayika. Saka zvamuri sabhuku imi zvamakanzwa kuti uyu apiwa nababa vake. Baba vake ndevapi? Ava. Makambovadana here kana kuti makambovashedza here kuti muwirirane munzwisisane? Handina kuvadana ndokuti pane pautindokatarisa hamugoni kupindirana. Kutarisa chete? Aiwa, indotoziva kuti hataipindirana paiteta noise. Chiruzi pakaiswa muganhu pane vakanga varipo here? Pachiiswa muganhu. Varipo. Aripo mukomana aitocherera mapango. Right. Lawrence. Nyaya yekutaura namai unebvuma here kana kuti unoiramba? Changamire handiti irambe tinzwe. ndakuiramba ndichiti inini ndakapinda ipapo kategere iye zvinezvi baba vangu vakapinda 1960 ini ndichitoita sabhi ndibva tapuwa ndaiganhurana naamai guru vavo vanova ambuya vaoliver Mtukudzi ndiva ndikaganhurana navo. Ivo vanga vari kwavo vamashonga vanga vane vakadzi vatatu. Saka tagara hondo yakaita zvikapera tikafanana ndikadzoka ndikagara inini naamai vavo apa vo vakanga varipo naivo amai guru vacho ava
vokwamakoko veshumba vanga vasipo vakumakonde ndiko vakazonofira. Hondo ikapfiviridza yapera hondo, ndikagara netembere dzangu vaitumiwo inini semwana wavakagara vachiziva. Zvaita saizvozvo vakanga vakuda kukomba vemba yeshumba ava vakuda kukomba, ndibva auya mwana asina magama iye zvinezvi akafa. Ndibva ati muzukuru ini ndauya takuda kukomba ambuya avo, saka ndoda kukumbogara ndinganogara musha maatezvara nokuti ndimaatezvara avo. Ndibva vapuwa ndawirirana navo, ndibva tavapa kwandakanga ndapuwa namashongo baba vavo. Ndibva tagara magama after 3 years akasumuka, ndibva aenda kuna Chiufu, ndibva tasara ndibva tagara. Saka apa pavanga vari vari kugara ava sabhuku wavari kutaura akaenda inini ndiri mwana mudiki, ndakatozondaiziva zita iya. Akauya akazouya ndobva vasvika ipapo takakavadzana kuti wavo vataura, ndikati aiwa kundu kwangu masabhuku mamwe akauya akati iwo kana warambira sabhuku ko kana wazotadzirwa unoenda kuti. Ndibva tawirirana ndipakagara chimusoro, ndibva agara mudhunduru rangu nanhasi madhunduru acho aripo. Ndibva zvanzi mugani mudhundurira hauchadi hauchayambuka uchienda uko. Ndibva asara mutsetse unobva kumba kwangu uchiuya kuda kuno zvokuti uyu anga asipo wangaenda vanonzi vanga varoorwa kwavakanga varoorwa vakazodzoka vakaenda kwamusengi. Ndofunga musengi unonziva mukomana anga ari papa avava ndevemba yacho. Musengi amai vake ndo vakuru, uyu ndegotwo futumba maamai acho iyoyo. Ini ndibva tagara. Saka pakatangira nyaya iyi kokuti mukomana muzukuru wavo akatema patikapuwa baba pavakapuwa vakaviga hanzvadzi yangu akaberekwa 1962 akafa 1964. Patova nemutu wakukura, ndibva ndaenda kwavari ndikati amai tsura yemuzukuru wenyu pane marinda abadii abatemi. Nanhasi mutu wacho uripo kana vasina kuubvisa, marinda acho aripo. Vana vangu ava vatombobanziva 64 ndichita standard 4 avava vakati shoni wavo wamutaurira here. Ndikati shoni wari pedyo angadai atori muzvademo akasikana kutati imi muzomutaurira. Ndamirira kuti tichasangana nekomiti tizotaurira. Ndobva tagara. Next thing yandikazoona ndakazoona mupurisa akuuya ne$40. Handina kumbogara nedare romusha, havana kumbondidaidzirawo mamwe masabhuku kuti tienzaniswe. Saka pandikauya paya ndanga ndakatongodzimira kuti nyaya idzi dzingadai dzakataurwa kumusha. Saka inini ndauya avava havatomboziva. Vanhu vanotoziva munda iwoyo vasiri avo vana sabhuku wavo, vana mufundisi wavo ari papa anenzi nechombo. Mukamudaidza anokutaura. Handina kuda kuti ndiudze vamwe vanhu kuti vakazotaura vachitaura nezvangu unogona kuti ndakataura nezvo, vakataura nevamwe vakataura ava mutozopona. Saka nechombo aripo nemuzukuru wavo ari paPombei ndiwo ndaiganhurana naye. Varidzi vepamba pacho pavari kuti musha wavo pakazouya mukoma wacho waakuisa waya. Ndezvandoziva chete changamira. Imi vamuchikanda mati nzvimbo iyi pakambosvika masabhuku. Nzvimbo iri kunetsa. Vangani masabhuku mangani? Sabhuku akauya kuti aripo wandoziva ndivamutatika vaiva vasinganzwira ndivakauya ipapo. Vamwe vacho vakafa. Masabhuku akauya ipapo. Hapana vamwe vanga varipo here? Pasvika masabhuku akanga ari ini nanabhuku wavo akanga aripo, akaiti baba mukoma wavo agaripa. Masabhuku vaiuya kuzouyananisa apa pasina kana vamwe makomitis kana vavakidzani? Komiti magari. Aiwa, 19 ngangoti tichangobva muhondo papa nemakomiti aripo ana mudhara mariwa akura zvokuti asi munda iwoyo mumwe wandangoziva kuti angangoziva kuti munda uyu wakamira sei. Takapegerwa namajinjiwa nanyau ndivanga vaibatsira vaipega munda. Apa tingamhaisana nezvakawanda. Tida kutanga mwana wemakamupa pogara rini? Handichatozwa but isonde yakapera pasi ndipandikamuti chivakira.
toda kuziya manje pamuri kubvunzwa nevava kuti akakupei anga ari pamasabhundana ani muitaura mugani yemutwara uhondo chipo nguva yese kubva hondo yapera pane makore mangani kusvika nhasi mamaze pamusikana uyu sei manga musina pavisi munhu uyu mwana mudiki munda uyu ndaitouri saka ndakutaurire kuti muzive kuti munda wangu munogona kunodaidza mufundzisi wavo ari papapo anonzi Life Nechombo vaitouya vachirima munda iwo uri wangu ivava vakoma uyu mukomana uyu baba wake vaitorima uri munda wangu mukoma wake uyu mupurisa ari kumindi uko mukatomufonera nomutaure kuti chokwadi tairima ndindandi nemombe ndaivaremera sabhuku wenyu ndiani vamuchikanda mashonga ari kupi sabhuku pakafa John ati sabhuku vari kupi handisi kutaura zvaakafa tangobvunza kuti sabhuku vari kupi sofa ndesaka ndada kukutaura kuti pakafa John aiwa takapuwa hamuna sabhuku aiwa tinarika ndinoda ndoza ndoti ari kupi ngopindura kuti ari kupi ari kumba kana kuti ndiye ndo sabhuku yenyama okay saka pamakagadza mwana wenyu makaenda here kuna sabhuku vakasvika panzvimbo nekomiti pandikavataurira ava tichivataurira nyaya vakatondibvunza kuti makanditaurira here ndikati muzukuru wenye ndemutaurira ini ndichiziva kuti mumunda manga handina kumboziva kuti zvingakore mumuntu kuti vatodundurira kudai imi mangonovakisa mwana manje ungovakisa pasina sabhuku munda menyimo pasina sabhuku nokuti munda wenyu musha wongorekana wamira sabhuku asingazive kuti pane musha wakuvaka ndizvo ndozvamunoita kumaropa ndangotedzera ivo vakavaka pavakavaka Jona aripo vakangonovaka mumusha mavo vakangonovaka mumusha mavo Jona aripo imi vanga muri chii papo mamuri sabhuku here handandisiri sabhuku ndiri komiti manga muri komiti ava ndibva vangovaka ndizvo neama ini ndakapiwa nzvimbo mumusha mangu nanhanzvadzi dzangu vakati endei muvake saka indainiona sukuma sei sabhuku ndeyanditi hanzvadzi endavovaka pa sezvakataurwa nababa vedu kuti kana uya akaenda akadzoka acharoorwa achadzoka asi muchamupa pekugara ndibva vandipa pekugara pasiri padongo vakati usaende kudongo rana amai usaende padongo tsvaga pasiri padongo ndibva ndatsvaga saka ndaizoenda kunovasuma ivo varivo varidzi vari kuti varidzi vebhuku saka uyu mwana akavakisiwa munda menyu munda mutingangoti iraini rekwamashonga raini paropinda neraini rekwamashonga richinobuda richienda kwana makuvatsini ana makuvatsini muganhu uyu vanouziva asi havachagona zvaufamba asi vakati kana vari pagiraundi tinokudzana riraini baba vangu vachiti izvoni kana vana vangu vapera isisu mufamiri medu vakomana vanga vari 15 vasikana 7 vakati vana vangu kana vasakwana vanoenda mhiri yerodhi yandiri pari zvino yandakazonovaka ini yakazonovakwa mumwe misha nevangu ndokuti uku havakwani pavakomana 15 havasiwe kutamba imi makamboshandisa here pavakwana makamboparima ndakamboparima for 3 years ndatouya 2012 patotorwa ndikaparima pamunda ipapo painotova nemuganhu painotova nematanda nemuganhu unotoraitidza kuti hatipfuure kuenda uku wakaiswa right atimzemawitness agara ichokwadi chikutaura munda iwowo ndaitova nenguva handiri kuenda kuchikoro chikourima akaiswa muganhu wacho ini ndakanga ndiripo sekretary anga ari makuvatsini akanga aripo katikachera mapango yayo nemadhara chiita muganhu kufamba wakadasi famba wakadai vakuenda nemuganhu apa avasekuru vakuti asi vakuyambukira kwedu kungu vakuisa chi vakusangana vavo okay vari pamberi pacho makumbotabva kutsuurai munobhadhara hatinoramba chikutsuurai baba kusvika akamira papo pachingorimwa nyama yamashonga handinambobvira handidzowo kuti pachazvinenge pamushanda kana masabhuku kana siti vangu vangu vari kuona hamuna mbundira handidzowo kuti vakuya pamberi pamushanda zvaingoparima zvinzoti ndikaazokunakuenzira vakangoendawo kwarari ndipakasina kurimiwa chingaizorapera pazviri papa chinongorimiwa
papesa painge andoziva kuti ndikupa mashonga takatozondoshandisirwa panyuyo pamushanda papa asi pantori nemapanga aripo anoratidza kuti vanotorera pekushenda pandipa musevenzi. Baba iwo ndikatinda nekutoraniswa 50 atakagara iso tiri muzukuru wenu mapambiri maiva nzvimbo ndakachinga ndichishambira hanzvadzi yavo inoti ndiyairasako indayakarimira chivakureka nemapurisa dzamasakuaita vashaya mudzimai wavo akasara ichimirira zamarakadzopinda chirwere chemiri chakapinda ngati mvuto wakazomira vaishandisa nokuda kukurawo fu ngati makore anokushanda kuti asingapashandi zviro zvakangoti nechoutatu Bamuchikana pakurimiwa kwaitwa pamunda apa pamagadza mwana wenyu makore ari kutsanangurwa apa titsanangure zvakamira sei manga muri kupi? Inini kana pahunda handina kwandikaenda ndaitorima pamunda ipapo. Mairimo futi pamunda ipapo ava chirimo futi ipapo munda iwowo wakatanga uchirimwa nababa vangu. Baba vakuenda ndepandikakumbira inini kuna mashoko ndikati ndoda kusara. Takasara tiri vatatu, inini makoma vangu vaviri, inini wechitatu. Saka ndiri mumusha mababa, munda wangu wandikapuwa naamashonga. Munda wangu wandikapuwa naamashonga ndio wakatorwa vakapa muzukuru wavo ari kutaura. Mukabvunza mukoma wavo amai Magama vapenyu. atitaurei nezvepamunda parunetsa. Ndezvandikutaura kuti munda wagara uri wangu. Munhu anogona kupupura wandinoziva achiri mupenyu ndidhopiya patikapega madhundu kuma70 wakapega uri wababa wangu ukasara uri wababa vangu. Inini tambokubvunzai kuti mune vafakazi here mukataura kuti hamuna apa makutaurira zvemunhu asipo munda saka ufakazi wacho tinohuwana kupi? Aiwa kana vachida kutora sezvo vari ndabvunza kuti inini takubvunzai kuti mune mawitnesi here kana kuti vafakazi mukati aiwa handina ndinongori nemwana wangu saka ndakubvunza kuti apa makutaura vanhu vasipo isusu uchapokwa tinohuwana kupi iye munhu asipo? Changamire inini vandauya navo vandiri kukutaurira vakangofanana nevanhu avo vari kungondirandira. Inini handigoni kungonotora mumwe munhu ndandine chokwadi chokuti vachataura kuti zvakamira sezvo vari kutaura zvasiyana. Saka ivo kana mukoma wavo akaita sabhuku akapinza vanhu Jona akafa akatora kumafuro akaisa vanhu avapo kana vakuda kutora Changamira naye baba ndida kufamba pamwe chete. Imimi atireke kuti sabhuku akafa makutora advantage kuti sabhuku afa uya aziva tanzwa mapango arutaura nomukomana uyu. Imimi pakacherewa mapango uya mama mundu maita zvakanaka pandikapa ibva mashoko anditi ndipe ndikumbira kuti ndidimenzo ndipandikaita mapanga ndikaisa waya nanhasi ndinoiona waya yacho dzinogato dziri ndaitira kuti mombe dziregere kusvika dzichiyambukira dzavo inini dzangu dziri kuyambukira dzichisvika uko. Munda iwowo dhunduru rimwe chete rinotobva pamushuma kunobuda kunze idhunduru rimwe chete zvaiita vakuru plus inini handingagoni kurambira fanira zvakaita mundarapita ndakatadza kumurambira nokuti akanga akura sababa. Saka inini handaigona kuti baba achiende munorima fanika uko kwavari kubva ndakangoti baba chirime apa baba chirima mumino wenyu zvazoita babaka nyika ikure ndizvozvo vanhu tisitiri kudi tikuwana tisitowana. Aimi makaona kuti makada kupa mwana wenyu makaenda pane ganduwa renyu 1 makanoshedza sabhuku yakunda ndafunga kupa mwana wangu pokugara ndozvinoitwa sabhuku uye chenenga sabhuku ndechekuti kana riri ganduwa rakaita zvakaita bhuku kai pada munomuisa uko anoganira nomumwe munhu vanoitira zvipfuwo masabhuku kana ukurisa zvipfuwo zvakazvitsike mbeu dzemunhu ndozvamukadai makaita makaenda noona sabhuku
Pangadai pasina kutaudzana pesa apa kumutangasa. Padai makaonesana. Makaisa mwana wenyu mugandiwa renyu. Kwete kutora unomisa munzvimbo imwe. Kana pane imwe nzvimbo inenge yakasara yakaita sepapo ndeyasapo. Hapana development yameenda kuta kuona sapo. Ipapo ndikupanzwa singati gandiwa ndera. Saka vakana vakuda kutora changamiro ngavatori hapo. Basa ivani mwiri. Inini ndakainokuondewa. Munda ndiwa baba wangu. Kukundira baba wavo. Saka kana vakutora ngavatori hapo. Vamuchikanda amugadze mwana wenyu kuita unge sabhuku. Sabhuku imimi kana mune nzvimbo yamuda kuti mupe mwana wenyu munoenda kuna sabhuku sezvikutaurwa. Sabhuku yosvikapo nekomiti. Kana sabhuku aona kuti pakakodzera kuti pagare munhu pogariwa. Kwete kuti ngogadza imutadzi ndakatedzera iye zvaakaita. Saka imimi mwakauraya munhu imi mouraya nekuti yaura. Inini ndakavabvunza ndakutaura kuti pavakatema miti ivava ndepandikaenda kunotanga kusuma nyaya yangu kwavari. Ivava kudai ndakakoniwa ipapo ndaitarisira kuti vaidaidzawo komiti. Makavasuma vakauya paground? Havana kuuya paground. Vakangoti ndazvinzwa kumba kwavo ndigere. Vakati pakachituku ndikagara. Ndikavataurira ndikapedza nyaya iyoyo. Anditi havana kana imwe nyaya yavakambonditaurira. Saka tikavabvunza vanopupura kuti vakakupa imvumo kuti anogara. Ndati ndivava vandaitaura navo. Kana vapindura ndati tikavabvunza vanopupura here kuti vakakupa imvumo kuti munogadza mwana. Havangapupure nokuti ivo havana kundipindura. Vakanditi vachataura nomuzukuru wavo. Saka mhinduro yacho yauya ndeyekuti ndagadzwa kunodare chete. Makazozviita sei mimi musati mapindura? Changamire ingandokutaura kuti mugandiwa rangu. Aiwa tikuramba tati ini process yacho makazoifambisa sei musina kupuwa mvumo? Ndopatiri ngobvunza zvokuti gandiwa rangu iro ramutsanyaya nhasi raita renyu papi manje? Saka inini ndasarenda ndati aiwa masarenda nokuti inini kana vada kutora ngavatore havo asi nzvimbo iyoyo ndiyavo. Baba regaiti dai tikaswerere naye tikatoda kuti kurudzirane muno ndechekuti musatora advantage kuti munhukadzi ndezvedzinza ravo zvemhuri yavo ndogadzana kwavo usabva kwanditika imamu pinde kumba kwevava varemekedze. Handiti hurumende iri kuzviziva purezidendi aizvati kuna kuti masabhuku echikadzi. Handiti imi muchasore masabhuku wayo ende pasi pano paamai avo ndiye sabhuku wenyu. Hakunotora advantage yekuti sabhuku wenyu zvakanika akafa kandi wawo wechikadzi ndiye sabhuku wenyu yamai baba. Chamunoita chese kumba ikoko ndiye munavataurira. Ndingaserera tichitaura nyaya vati vasarenda kugara. Ndataura kuti ava vanga vachitondibvunza havana mukabvunza sekretari wacho ndokuti muzukuru wavo vari papa vaiti wai vachinditi muganhunye waifamba sei zvaitaura sabhuku ichavataurira. Inini handingagoni kuvataurira muganhu wasabhuku ava nasabhuku ava inini ndisingazivi. Kwakundibvunza kwaya kuvimba neni apapowo zvavapinda zvavafura ichazviziva. Saka inini ndataura kuti inini pasapa inini ndaneta. Inini vakundikaneni mwana uyo haana kutaura. Inini baba vakandibvunza vandipa nzvimbo kuri kuda papi ndakati pamama kapamukoma kureva ipapo koma 8 ino vanova vakuru panzvimbo pacho panga patori ndohukugara ichi yemukuru ndoka ndati handikuda pamukoma 8 baba ndibva ndiratidza vaka apa ndaenda aiva mbuya vangu apa vakandibvunza ndakati ndakapipiwa nababa. Baba vakatoti makataura navo vakakudza tione musikana gogo vakati kana uchida kuvaka uchauya zvako asi ndiri kuda mutero ndo chinhu chandakapedzerana navo. Timbonzwa nga wakateerera kudai nyaya uri kumasuro nga wakateerera ndaubeserawo pane vanga varimo manzwira amaitawo nyaya yechitsananguro pamwe pane pamunogona kuti tauraiba akazoti ivo vakuda mutero sei panzvimbo yavanoziva kuti yanga isiri yavo
ameno sabhuku pamusoro zvekuteeredzana zviri zvekumashure zvataitaura zvekuti Rusiwo yana umbotaura kana nenyerutiro ndakamuti kana uchida kuvaka uchauya ndaitomhanya ndine kwandaitobva ndichitomhanya ndichiti ndikati kana uchida kuvaka uchaita sei uchauya saka inini kuvaka kuti ndizomuti ari kuvaka apa ndiyani ndakatongoona benezviti ava pavakauya pavari kutaura kuti vakauya vachitaura muti iwo ndibva ndati ndichatsiura mukomana uyu ndakamudaidza ndikatuma uyo ari paseri pangu kidza tikati kidza inondaidza mwana wako auya akauya ndikamuti Luisi zvawakaita muzukuru wangu wakatadza siya muti iwoyo wakaita sei wakadaro namanje muti iwayo unosadzanurwa ndibva ndatongopedza naye ndikati andidi kuzviona futi akati gogo ndazvinzwa ini ndaifunga kuti zvauri parefu hauna hauna problem ndikati aiwa wakatadza dai wakauya wakandiona kana kuti dai wakabvunza kuti izvo apa pandingatemerwe ndibva nyaya iyo yangopera ndenyaya yavakauya nayo yanga iri yemuti yanga isiri yekuvaka ina handigoni kunyepera tazvinzwa naye vamuchikanda tibvunze pavakomana vakuti pane laini rewaya muri kuwirirana nazvero bango ravari kutaura vakomana vazivasi kuti mukoma wavo aiwa ndati muri kuwirirana navo here kuti vakomana vari kuti takaisa waya yeboundary waya ndiyangu changamira saka ndataura kuti vakomana vakaona waya iyi ndataurirana naanasi it's fine so imi mwana wenyu ari kusaidi ripi rewaya arimaona kana ndakapawa stendi murokesheni ndakaisa jurawo ndinozobvunzwa gadhi mufubvunza ndipandanditi changamire inini ndaingoita paukama ndichifunga kuti inzvimbo yangu hati kupindirani chaizvo chaizvo ndapawa stendi yangu ndaisa jurawo handi jurawo ndoisa mune mapoinzi angu mandikupera so achikana kwamakaisa mwana hakusi kwenyu ndikuya namashoma musikana dzokera muwaya baba wako urundinzarisa ndati $5 mukuru wamama vamba vatopedza nzvimbo ndeyi ngamiri kudhivheropa zvese zvavari kuita adzokeri muwaya yababa vake uyai musaini namuchikana ndizvo zvakanaka ishuma right vachikana nyaya iripo ndeyekuti vanoti bvisai mwana mumise kunzvimbo kwenyu.